Tuona Queen Tatelicious wewe nenyaya wewe wari kutaura panapa guys vachitsanangura vachiti ndamuka ndikakambaira kuseka hangu usiku wapfuura kurota ndichiita weti budondo but chandishamisa ndechekuti ndanga ndichiwetesa nesikarudzi yakare kare iya original nengo I said hangu namwari please update my dreams because sikarudzi was updated 2 years ago edenga ndana Esther ndokumbirawo kurota ndichiwetera mudondo ndakatonona nanhasi ndichiri kungoseka Homwe ihomwe. This is Queen Tatelicious Achara you guys. Queen ndokudzoka zvikare vakataura vachiti. Kuwetera mugudza rato drama iro. Kwabva weti ndokune basa. Hope idzunda kuupdate wachete idzo. If only daindarota ndichiita weti nepaside rendwe. Hakuzi kufara kwandaiita ikoko. This is Queen Tatelicious Achara you guys. Ndokuona nhajaitara pfungwa dzavo pamusoro penyaitara na Queen Tatelicious vachiti. Unenge wazvifunga nguva iko zvini zvinaitate. Asika, inga une mabasa iwe. Anditi wakachekesa here, saka fambira ine zvamunazvo, vakadza hatirote takatonona isu, varume ndimunorota muchiweta chete. Wakuifunga kaBlámbì wakachekesa tate, dai wakaidzorerwa zvako. Kana uri murume uri murume, hapana chinochinja. Kana waingoweta wakamira ndikoko, hapana chachinja apa, zvekutonona rato drama iwe. Anditi wakashora mwari here ukatuka mwari ukabvisa Blámbì saka ndikoku